Tinokuchingamidzai kuchechi yeChrist Embassy yepamhepo yatinoita muchiShona. Iko zvino hapachina chikonzero chekupedza svondo rose usina kupinda chechi nokuti painopindwa unenge usipo kuda wakanga uri kubasa pakaenda vamwe kuchechi kuda wakanga uri parwendo kuda chechi yechrist embassy haisati yakuwanikwa kwaunogara kana kuti unofarira hako kudzidza shoko ramwari nechishona ino ndiyo yave chechi yako chipinda tinamati Hareruya! Tosangana zvekare pamunamato wedu weChrist Embassy watinoita pamhepo, ndichivimba senguva yose kuti makava nesvondo rakanaka uye ndichivimba zvekare kuti manga muri kutibata pa zvidzidzo zvatinokutumirai zuva rimwe nerimwe zveRhapsody. Hareruya! Uye zvekare ndinovimba kuti makagona kubatana nesu pa vhuserere ramufudzi Chris rekuporesa. Tanga tine vhuserere rekuporesa ramufudzi Chris. Nhasi chimwe chezvinhu chatichaita pamunamato uno ndechokuti e, tichakupai mukana wokuti mufudzi Chris vakunyengetererei kana muri kurwara muri kwamuri muine e, zvirwere zviri kunetsai muri kwamuri kuda kuti pamufudzi kristu pavachanamata munamato iwoyo e, unova mumwe wemunamato wavakaita pavhuserere iroro mugamuchire munamato iwoyo muchibvuma kuti munobva maporeswa motitaurira e, matambudziko amunenge maporeswa kubva kwaari mushure momunamato iwoyo. Zita rangu ndoitwa Brighton Chitamba, mufudzi wenyu pamhepo. Ndoda kuti nditarire chidzidzo nokukasira chimwe chatitotora zvekare mubhuku reRhapsody. Kwanzi zviroto ihundi zvirase. Haleluya! Zviroto ihundi zvirase. VaRoma yesere ndima yegumi nena kwanzi nokuti avo vose vanotungamirirwa naMweya Mutsvene pakurarama kwavo ndivo vanakomana vaMwari. Mufudzi Chris vanobva vatsanangura zvikanzi Jeremiya ane mashoko akambotaura akanga ari kufemerwa naMweya Mutsvene. Tinoaverenga muna Jeremiya yemakumi maviri nenhatu ndima yemakumi maviri nesere inoti, Muprofita ane chiroto ngaataure kurota kwake, asi ane shoko rangu ngaataure nokutendeka. Nokuti mashanga ane basa rei pazviyo? Ndizvo zvinotaura Jehovha. Hareruya! Saka ari kutaura pamusoro pezviroto, kutaura pamusoro peshoko raMwari. Apa Jeremiya ari kuenzanisa zviroto neshoko raMwari. Anoti kune vavoni vanorota havo hope, asi kune vamwe vane shoko raMwari. Anobva akurudzira vane shoko raMwari kuti vatendeke kutaura shoko iri vasingarishanduri. Jeremiya anovhunza achiti, Hundi ingaenzaniswa nezviyo here? Hareruya! Saka ari kuti zviroto zvakafanana nehundi. Shoko raMwari ndiro rakafanana nezviyo. Hundi inorasiwa, izvi ndizvo zvaunofanirawo kuita zviroto zvirase. E, ndima yacho zvekare iJeremiya yemakumi maviri nenhatu ndima yemakumi maviri nesere. Ukanoiverenga ndima iyoyo inokutaridza izvozvo kuenzanisa kuenzaniswa kunoitwa zviroto neshoko raMwari. Zviroto zvichitorwa sezviyo, zvichitorwa sehundi, shoko raMwari richitorwa sezviyo. Hareruya. Hongu, Mwari vaisitaura nevana ne, vavo kuhope. Vaiita izvi musungano yekare. Tinoona izvi muna Genesi yemakumi matatu nenomwe ndima yeshanu kusvika yegumi. Apa vakanga vari kutaura kuna Josefa. Tinozvionazve muna Dhanieri yenomwe ndima yekutanga. Apa vakanga vari kutaura kuna Dhanieri. Asi Mweya Mutsvene vakazouya. Tinoona izvi muna Mabasa echipiri. Hapana patakazomboona Mwari vachitaura nevana vavo kuhope kubva musi uyu. Zvinhu zvakabva zvashanduka kubva musi iwoyu. Asi kune vanoti vachiri kurotswa. Vanhu ava vachiri kurarama sevanhu vesungano yekare. Mwari vakabva kuzviroto kare. Ungati hako hope dzako hadziposi, asi izvozvo hazvirevi kuti Mwari vachiri kurotsa vana vavo. Mweya Mutsvene ndivo vava kushumira kuvatsvene. Vanovaonesa zvinhu mumweya uye vanoshandisa shoko ravo kushumira kwavari. Havacharotsi vana vavo. Hareruya. Saka kubva pakauya Mweya Mutsvene, shoko raMwari rinotitaridza kuti zvinhu zvashanduka. Mwari vava ku vava kushandisa Mweya Mutsvene kutungamirira vana vavo. Kwai ava vanotungamirirwa naMweya Mutsvene ndivo vanakomana vaMwari. Havachaiti zvokurotsa vanhu kuhope. Vanhu vakawanda vano vano vanofadzwa nokurotswa vakarota chinhu uye kazhinji kachona hatingati hatingati vanotomboti varotswa naMwari, aiwa, asi kuti vakawanda vanongofunga kuti chese chese chavarota chine zvachinoreva. Bhaibheri rinotitaurira kuti zviroto zvinobuda pa zvinongobva pamabasa awaswera uchiita, kwai pakuwanda kwamabasa. Kana uka zvinhu zvaunoswera uchiita ndo zvaunorota, zvaunoswera uchifunga ndo zvaunorota, zvinhu zvakazara mupfungwa mako ndo zvaunorota kazhinji. Saka usazvinetsa hako uchiswera uchiti, "Ah, ndakarota ndichisangana netsaona, saka izvozvo zvinorevei? Ndakarota ndichiona mbeva ichipinda mumba mangu, saka izvozvo zvinorevei?" Munhu anotoshandisa zvokurotsa vanhu ndisatani. Ndosaka zviroto zvizhinji zvinorotwa navanhu zvichingori zviroto zvenjodzi, zvenhamo, zvei. Mwari kana vachida kukuudza chimwe chinhu, havachaiti zvokushanyira kuhope. Mweya Mutsvene vanongokufemera uchifamba uchiita zvauri kuita. Mweya Mutsvene vanongokutaurira. Hareruya. Mushoko raMwari, uchidzidza shoko raMwari, Mweya Mutsvene vanongokutaurira. Ndowanzo vanhu kana vakauya kwandiri kazhinji vachindibvunza vachiti, "Ah, ndakarota chakati, nhai zvinorevei?" Handisweri ndichinetsa nokumbona mbona mumweya ndichitsvaka kuti zvinorevei zvaarota. Ndinongomuudza kuti zvinoreva kuti ndo zvawaswera uchifunga, zvinoreva kuti ndo zvawa zvakazara mupfungwa mako. Unongorota kwawaswera. Hapana munhu asingaroti kwaasina kuswera. Unongorota kwawaswera, ndo kazhinji ikako. Tikakuti tikauya kwauri nhasi tikati mangwana ndokutengera mota, unovata uchingorota mota. Ukanzi uri kuenda kuchikoro, chikoro chitsva kana kuti chii, kana kuti tiri kukwidza ndege mangwana tiende newe kuUK, musi iwoyo unovata uchingorota uri mundege. Tikati uri kuchata mangwana, unongorota uchichata. Ndorangarira tiri vadiki taitova netsika yokusada kuti kana taakunovata, taisada kuverenga mabhuku anotaura zvinotyisa kana kuona mifananidzo inotyisa kana taakunovata. Taisada kudaro nemakei, nokuti taiziva kuti kana tikaverenga mabhuku ane nyaya dzinotyisa kana kuona mifananidzo inotyisa kana kudii, ndaiziva kuti kana tikangodaro chete ndichavata ndichingovhumuka musi iwoyo, ndichingoona zvidhoma zvandanga ndichiverenga, ndichingoona vanhu vachibayana namapanga. Taitozviziva izvozvo. Mona dzimwe nguva unogona ku saipapapa unogona kurota zvinhu zvakaipa saizvozvo, worangarira kuti ibhuku randaa ndichiverenga ranga richizvitaura. Asi dzimwe nguva unogona ku zvinhu zvinogona kunge zviri mupfungwa dzako usinganyanyiziva kuti zvabva kupi. Saka paunorota zvinoita sokuti zvangonyuka. Hazvina kunyuka, zvanga zvichitorimo mumusoro mako. Unonzwa munhu achiti, "Ah, kuda baba vake vakashaya," kuti, "Andakarota baba vangu vachitaura neni." Eka, ndibaba vako vakashaya, kuda wakaswera uchivafunga. Uye nyange ukasaswera uchivafunga, baba vako musoro mako havabudi, saka unogona kungorota rimwe zuva unavo. Asi izvozvo hazvirevi kuti Mwari vataura newe, uye hazvirevi kuti hope idzodzo dzine chimwe chinhu chadzinofanira kureva. Handizvo zvazvinoreva izvozvo. Saka usaswera uchizvinetsa. Asi chatiri kutodzidziswa icho ndechokuti munhu achiri kushandisa hope, apa taudzwa kuti Mwari vakabva kuhope kare, havachashandisi hope. Munhu achiri kushandisa zvokuda kurotsa nokudii ndisatani. Ndokusaka tati hope zhinji dzinorotwa navanhu ihope dzenjodzi, dzokuvhundusira, dzokudii, dzisina kunaka. Chaanenge achida Satani chokuti kana achinge akurotsa saizvozvo, womuka uchivhunduka. Tinodzidziswa uye takasidzidza paminamato inoyi tichidzidza zvidzidzo zvakawanda mubhuku reRhapsody tichidzidza kuti zvaunotaura ndozvinoitika. Saka zvaunotaura ndozvinoitika. Jobho waka, waka e, tinoona kuti e, Jobho wakataura achiti kwanzi zvandanga ndichitya ndozvandiwira. Kwai ndanga ndakagara zvakanaka, ndanga ndakachengetedzeka ndaka, ndaka asi zvandanga ndichityira ndozvazoitika. Nokuti Jobho waigara achityira vana vake vakaenda vakanotamba unomhanya unonetseka kuti zvino nhai vagere zvakanaka here regai ndingonopa mupiro kuna mwari wokungoti kuda zvingangovashatira saka waigara achingovhundukira izvozvo achingovhundukira vana vake achingovhundukira fuma yake achingovhundukira chii saka musi waakazotorerwa fuma iya ndokufirwa nevana ndokubva ototaura iye pachake akati zvandanga ndichityira zviya nhasi zvazoitika Zvaunotaura, zvaunotyira, zvaunogara uchifunga pamusoro pazvo, uchitaura pamusoro pazvo, ndo zvinoitika izvozvo. Saka zvinowanzoitika pakurota ndezvokuti Satani anokuita ano kuti urote hope dzisina kunaka. Warota hope dzisina kunaka dziya, e, Iwe wochimuka mangwanani uchingotaura kuti ii ndarota ndarota ndichisangana netsaona handifungi kuti nhasi zuva izuva rakanaka. Wakutaura zvinhu zviya. Zvaunotaura ndozvaunoita. Zvaunotaura ndozvinoitika kwauri. Asi kana ukangorota zvaunorota ukamuka ukasiyana nazvo zvakashata zvacho ukangozviudza kuti inini handipindi mutsaona wosiyana nazvo woswera woregera kuswera uchingotsvaka uchingotaura uchingovhunzira kuti nhai zvinorevei nhai zvinorevei wosiyana nazvo worega kutaura pamusoro pazvo worega kuzvipa simba namashoko ako hapana chinozoitika kwauri Haleluya. Uye chimwe chinhu zvekare chaunofanira kungwarira pa pahope pa ipapapa, tati unorota kwawaswera. Zvawaswera uchiita ndozvaunorota. Zvauri ku, zvauri kutyira musoro mako ndozvauri zvaunorota. Zvauno zvauri kufunga zvinhu zvaunonyanya kufunga pamusoro pazvo ndozvaunorota. Saka kuti hope dzako dzitwasuke Chigara uchifunga shoko raMwari. Chiregera kugara uchifunga zvinhu zvinotyisa, uchizviona wawirwa nenjodzi, uchizviona wadzingwa basa, uchizviona wadi. Chisiyana nokufunga zvakadaro. Bhaibheri rinotitaura muna vaFiripi yechina ndima yesere. Rinoti kwanzi zvinhu zvakanaka, zvinobatsira, zvinofadza, zvinokurudzirwa, izvozvo ndozvanofanira kufunga pamusoro pazvo. Usaswera uchifunga zvimwe zvinhu zvakawanda wanda. Bhaibheri rinoti kwai musatya, saka chirega kuswera uchivhunduka uchingozviona e, mari yako yapera, uchingozviona e, vana vako vazodii, uchingonetseka. Chirega kudaro, uchirega kutyira. Chigara uchifunga shoko raMwari, uchifunga zvinhu zvinofadza, uchifunga zvinhu zvinokurudzirwa. Zvaunenge wafunga izvozvo unozowana kuti paunovata kana ukarota ndozvaunenge uchingorota izvozvo. Haleluya. Nokuti haisi nguva yose yaunorota. Paunozongorota unenge wangorota zvakanaka chete. Asi kana uchingoswera uchingofunga nezvouroyi, ndicharoiwa, vanhu vachazondidai, vanhu izvozvo ndozvaucharota. Ucharota mbeva dzichipinda mumba mako dzakaruma zvidhende zvitema. Haleluya. No ndozvauri kutya. Ndozviri musoro mako. Ndozvauri kubika musoro mako. Musoro wako uri kubikei? Ndozvaunorota izvozvo. Asi kwanzi zviroto, saka kwanzi zviroto ihundi, rasa. Shoko raMwari ndo raunofanira kumira naro. Shoko raMwari ndo raunofanira kuchengeta. Ukaona chinhu, ukarota chinhu chisingaenderani neshoko raMwari, rasa. Ukarota chinhu chisingaenderani neshoko raMwari, rasa. Ukarota chinhu chinoenderana neshoko raMwari, hazvirevi futi kuti ndiMwari vataura newe, asi kuti zvinongoreva kuti uri kudya shoko raMwari, uri kufunga nezveshoko raMwari, saka uri kuita zvakanaka. Hareruya! Saka ndokukurudzira kuti uite saizvozvo. Hareruya! Asi toda kuti mufudzi Chris vatinyengeterere. Saka ndoda kuti kana wanga uchirwara, usinganzwi zvakanaka, pane pari kurwadza munyama yako, da kuti tikupe munamato uyu wakanamatiwa namufudzi Chris. Chinamati ugamuchire munamato iwoyo. Vanhu vakawanda vakaporeswa pakanamatwa munamato iwoyo, vaiva nenhuta, kensa, mukondombera, zvirema zvichisimuka. Saka munamato iwoyo uchine simba iroro, unogona kaugamuchira newewo unopora. Saka da kuti ugare ipapo uteerera mashoko aya kubva kuna mufudzi Chris, wogamuchira mashoko iwayo. Mwari vakuropafadzei. Amen. Mwari vanoda kuporesa, vanokufarira, vanoda kuti unge uri mutano, vanoda kuti ugone kuvashumira uchivararamira. Ndozvavanoda. Zvinei kuti pai paunoda kuti uporeswe, pabate namaoko ako, pabate namaoko ako. Kuda wanga uchitemwa nomusoro usinganyarari, bata musoro wako iwoyo. Kuda meso ari kunetsa, bata maoko, bata meso ako namaoko ako. Kana dziri nzeve dzisinganzwi, isa zvigumwe, isa zvigunwe munzeve dzisinganzwi idzodzo. Ndiri kukuporesa uri kwauri ikoko. Ndakuudza chimwe chinhu. Ngirozi dzinoporesa dziri kushanda iko zvino pasi rose. Izvozvi, iko zvino, iko zvino, ngirozi dziri kufamba pasi rose, nyasha dzokuporeswa nesimba raMuponesi Jesu rakapararira pasi rose iko zvino. Simba ravo rakaputira nyika yose izvozvi. Vhurai kuna Mapisarema. Mapisarema ezana nesere, 106 ndima 5. Kwai kudzwai imi Mwari, darika matenga, simba renyu ngaripararire panyika yose. Munamato iwoyo watodavirwa izvozvi. Simba ravo reumwari rapararira nokuzadza nyika yose. Kuda mafupa ako akatsemuka, kuda vakakuudza kuti mafupa aya achagadziriki, ndine zvandoda kuti uzive zvinogona kugadzirika iko zvino. Mafupa iwayo anogona kugadzirwa nokudzoredzaniswa ko zvino nokukasira ko zvino. Kana wanga usingagoni kufamba, kana wanga uchirwara chaizvo zvokuti wanga usingagoni kufamba, uchigara wakavata panhowa, hazvina basa. Kudai kuda vamungoro vakaremara nokuti haugoni kufamba, hazvina basa izvozvo. Iko zvino chigadzirira nokuti chishamiso chakuda kuitika. Chakuda kuitika kwauri. Kuti naye mufudzi Kristu. Chii chandinofanira kuita? Chinhu chimwe chete chaunofanira kuita chinodiwa ngobvuma nomwoyo wako wose. Bvuma nomwoyo wako wose. Haufaniri kuita zvokutamburira kuti upore, ingobvuma. Ndiri kuona ngirozi yaMwari. Ndinoziva kuti ingirozi nokuti ndaona ruoko rwayo. Ruoko rwacho harwuiti soruoko rwemunhu, ruoko rwakakura chaizvo. Ndiri kuona ruoko rwakabata musana womwana nechezasi. Mwana uyu wanga asingagoni kufamba. Mai vacho vanga vari kuchema kuna Mwari, vachichema kuna Mwari, vachichema kudaro, ruoko rukuru rwengirozi rwabata musana nechekuzasi kwomusana womwana uyu. Izvo zvinoshamisa ndo imwe yengirozi dziri kufamba famba dzichiporesa vanhu iko zvino, dziri kufamba famba dzichibatsira vanhu kuti vapore. Vamwe venyu muchanzwa inzwi richikuti simuka. Vamwe venyu muchanzwa inzwi richikuudza kuti wapora, wanaya. Wotarira woshaya kuti ari kutaura kwauri ndiani, asi nokuti ngirozi dziri dziriko kunze uko dziri kubatana nesu, dziri kubatana neni pakushumira ikoku, tiri kushanda pamwe chete nengirozi izvozvi, nokuti simba rokuporesa riri kubva kudenga. Kana pandinotaura shoko, iwe chigadzirira simuke kubva panhowo iyoyo, chisimuka kubva pawakagara ipapo, chisimuka kubva pasi pawakavata. Ishe Jesu anokosha, ndinokutendai. Ndonguva yavo yokuporeswa. Kunyangwe vatadzi, kunyangwe vanga vapererwa, ndovanyengeterera, kunyengeterera mumwe nomumwe wavo. Ari batana nesu pakuserere iro rino pose pasi rose. Ngirozi ngadzipinde mudzimba dzavo, kunyangwe mudzimba dzevaya vanga vasingatodi kupinda muserere iri, asi asi serere iri riri ku riri kuonekwa mumba mavo. Varegererei pakusagamuchira shoko renyu, ndinovaporesa vari kwavari ikoko. Chibata paunoda kupora pacho. Ndinorayira chirwere ichocho kuti chibve pauri. Ndinorayira kuti maronda apore, marwadzo apore, mafupa adzoredzaniswe muzita raJesu. Muviri wako iwoyo wanga uchinzi wafa, nhengo yomuviri wako yanga ichinzi haichashandi, ndinoirayira kuti itange kushanda ive noupenyu. Ndinorayira kuti utange kunzwa zvekare, mapipito ako ari kupora izvozvi. Ndinomira saJesu ndichitaura kudaro, uri kuporeswa iwe, chibvuma kuti wapora. Simba raMweya Mutsvene riri kushanda izvozvi. Simba raMweya Mutsvene riri kushanda izvozvi. Ndinoona vamwe vanga vari vashumiri veruponeso vari kurwadziwa zvikuru, maporeswa, maporeswa. Mwari vakuitirai tsitsi, vakuporesai. Simba raMweya Mutsvene rashanda iroro. Vana vari kuporeswa izvozvi. Vana vari kuporeswa izvozvi muzita raMambo Jesu. Mwana iye wapora. Hareruya. Ndokutendai Ishe. Ndokutendai Ishe. Ndokutendai Ishe. Ndokutendai Ishe. Vakawanda vari kuporeswa kwose kwose. Oh, hareruya. Vazhinji vari kupora. Pane zvaitika kumba kwako, pane zvaitika kumhuri yako, pane zvaitika. Chitanga kuvatenda nokuti wapora, chitanga kupembera nokuti wapora. Pane zvaitika. Pane zvaitika mhuri yako, pane zvaitika muviri wako wapora iwe. Nhuta yanga iri mumaziso mako yabva, waugona kuona. Hareruya, waugona kuona. Hareruya. Oh, hareruya! Mwari ngavakudzwe. Chisimuka kubva paunhoko wakavata, chisumuka kubva pamungoro yakaremara. Waporeswa, waporeswa nesimba raMweya Mutsvene, waporeswa. Zvaitika, zvako zvaita. Hareruya! Zvako zvaita. Zvako zvaita wapora. Oh, haleluya. Chivarumbidza, chivakudza. Munonzvera moyo wangu, munondiziva chose. Munoziva pandinorara, Munoziva pandinorara nepandinomuka. Ndimi munoziva, Ndimi munoziva nzira dzangu nzira dzangu dzose. dzose. Munoziva upenyu hwangu, Munoziva upenyu hwangu, ndimi ndimi nzira nzira yangu. Ndinotenda Ishe, Ndinotenda Ishe, Munondikoshesa. munondikoshesa. Ndinotenda Ishe, Ndinotenda Ishe, Munondirangarira. munondirangarira. Ndinotenda Ishe, Ndinotenda Ishe, Munondikoshesa. munondikoshesa. Ndinotenda Ishe, Ndinotenda Ishe, munondirangarira. Ndakasikwa Ndakasikwa nemufananidzo wenyu. Ndinoraramira imi chete. Ndinoraramira kukufadzai. Ini ndakasikwa Tinovimba makomborerwa nemunamato wesvondo rino. Kana manga musati mazvarwa patsva, namatai mumashure mangu, muchidudza, muchirevesa. Taurai muchiti, Mwari vari kudenga. Ndinouya kwamuri. Ndinokoka Jesu kuti vapinde mumwoyo mangu. Ndinokumbira kuti Jesu vatonge upenyu hwangu. Ndinopupura kuti Jesu ndivo vava Ishe wangu. Saka ndinogamuchira upenyu husingaperi mumweya mangu. Ndazvarwa patsva. Ndava chisikwa chitsva. Ndinokutendai. Amen. Makorokoto mazvarwa patsva, tinokugamuchirai muchechi yeChrist Embassy. Titumirei zita renyu nekwamunogara. Munogona kutumira iri SMS kana WhatsApp pa 0772 166 928. Kana kutuma tsamba pashona ror at gmail com. Muchida kupa mipiro yenyu neEcoCash, rovai nhamba star 151 star 2 star 6 star 58225 hash, motevera zvinenge zviri kutaurwa neEcoCash ipapo. Kana muine nhare dzemazuva ano, munogona kushandisa Kingspay kupa mipiro yenyu. Shandisai kodhi inoti TNIOG nemavara makuru. Tinoda kukuzivisai zvinotevera. Tinokurudzira kuti musadarikwe nezvidzidzo zveRhapsody. Zvidzidzei kuti shoko riwande mamuri, mugone kumirisana nezvinhu zvinonetsa muupenyu. Munamato uno munoubata paWhatsApp, paradio, paYouTube panoti Shona Online Church. Tinokumbira mutizivise kana muri kutibata pane imwe yenzvimbo idzi. Kana pari paintaneti, munogona kunyoresa muchitipa zita renyu. Kana pari paWhatsApp, tinyorerei tigopota tichikutumirai zvimwe zvidzidzo kana kutitumira SMS pa 0772 166 928. Ivai nesvondo rakanaka.